Ekinetwa amadzoba Abrahama ndinomota nyedzi nomwe yekwa mutuma yekwa micho ndinogara mukati menzvimbo ye Cape Town pagugule 2 kune vanoda kubatsirwa vane nhau dzavo dzinonetsa kumazuva nemwakagere pakati penyika kune mweya yezvikwambo zviri kunetsa zviri kutambudza kune mweya yengozi kune vana matambudziko edzimba vane hondo dziri kuvanetsa kumazuva vagere pakati penyika saizvezvi tinokwanisa kuvabatsira tinokwanisa kutibetserane pakati penhau idzodzo ngava ndisangane neni tibatane tiende tinotaura manzva ari kudikamwa pakati pemutsetse wacho ainde anogadziswa andorongedzwa zvakanaka pakati pemanzva acho batsira vanhu Tuesday and Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday chete ndizvo vasingabatsiri vanhu basa iri takaritanga mugore ra 1999 mukati menzvimbo yemberengwa kubhukwa ndonzvimbo yakadzikira chipo changu chipo chemweya muchendenzi pandakagamuchira chipo chemweya ndichinamata sangano rejerusarema asi iri Johani masoro echishanu tikazobva mukati mejerusarema taakuinda kunyedzi nomwe vane nhau dzevanhu vari kukati mukati menzvimbo dzamajiri tinokwanisa kuenda kunovakumbira kuti vakwanise kuenda kunobuda mukati menzvimbo idzodzo tinovabatsira futi zvakare tinokwanisa kuvabatsira online pakati pemanzva ava vanenge vachichema nevanenge vachikumbira tovaudza vari koko zvavanenge vachiita nezvinenge zvidikamwa tiende kunotenga tivakwanise kunogadzira matare ava vanenge vachida yezvi tigere mukati menzvimbo yegomo kubrongo spirit tigere pakati pekundogadzira nawo kune vanhu vane matare avari nawo avari kuchema kumazuva vane matare emvura vane matare edzimba dziri kunetsa kumazuva vane matare embereko evana tiri kuenda kunogadzisa tigere mukati menzvimbo ino mugomo rinoera gomo ravaridzindi ratiri kuenda kunokumbira manzva atiri kukumbira kuti vaende vandosunungurwa vaende vanoyambuka kumazuva avagere pakati penyika saizvezvi ndo manzva atiri kunovachemera kuti vaende vanosunungurwa pakati penyika pane manzva mataura pabasa randinoita ndo basa racho randinoita kuno vanochema mbereko tinokwanisa kuvagadzira nawo dzova vane makore namakore vasingaiti vana tinokwanisa kuvagadzira nawo idzodzo vane nhau dzestroke cancer tinokwanisa kuirapa zvefuti tine matara toda kutinzanishe pakati peropa ravanhu akwanise kundomira zvakanaka unotigere mukati menyika yesouth africa kumarudza tinotaura tinotaura zulu tinotaura chiperi totaura changana totaura venda totaura tswana totaura sutu tinokwanisa kubatsirai kumanzvi ndiwo marudza atokwanisa tingakwanisa kutaura manzvi yavo akwanisa kunomira zvakanaka vava nemakore namakore vasinganobati njinonzi vana ngavauye vatione tivagadzise nhau dzavo musha yarema yanetsa yava nengozi yavanengozi isingaperi kumazuva avo ngaiende inozorora ndiwo manzva atiri kukumbira pakati peropa ravanhu vakwanise kundonunuka nekumutungamirira ndiwo manzva atinawo kana atigere nawo kumazuva nemwaka ndinonamata chechi yejohani masowe yechishanu nyenyedzi nomwe ndiwo manzva atinawo ngaende andoenzaniswa pakati peropa ravapenyu yenyedzi nomwe chii ndiwo mukundo wehondo watiri kuti pakati peropa ravanhu hondo iyoyo ngaiende inozorora yenyedzi nomwe chainde kuzoenda kunozorodza mhepo nematambudziko pakati peropa ravanhu zvikwanise kumira zvakanaka malami hino madzova Abrahama ngari neta malifuni neta laba nemoya yemivi ivalandelayo vana moya yavotokoloshi vangatori musevenzi vana mabhadi kula vantu vasejele vafuna kukichwa siyakwazi kuti tingavafulekera vakwazi kufuma kule ndhawu leyo vakhululiwe vane mizi emidini eigcwele zinto ezivahluphayo esikati nesikati siyakwazi kuti tingaenze mithandazo kwazi kuva raiti nemihla nemihla pakati kwezihlobo zavantu la vantu lava tingumusevenzi vaiswela vane zimoto ezintshontshiwe valapha emajele vasesibhedlela abantu vagule vakhula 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 vangakwazi yini kuhambani pakati kwavo yi-HIV or yicorona or yini pakati kwavo siyakwazi ukuvanceda ukwazi ukuva rayiti impilo vaya vamunywa ngavutokoloshi siyakwazi ulungisa iindaba zakhona zikwanisa ukulunga abatholi abantwana abazali bathola abantwana bayafa bathola abantwana bayafa bayenza amamiskeleji kule mthi abayilandelayo emuva kwabo siyakwazi ukubalungisela lokho